Haleluya. Rugarei pamuri mapositori. Amen. Vaitirwa nyasha naMwari dzekuwana mukana uno nyama nomweya zviri pamwe chete. Haleluya. Amen. Ndinokwazai mose mumbiri yamambo Jesu Kristu. Amen. Yo vakupai mukana uno kuti mumuke muri vapenyu, nekuti kuna Mwari zuva rimwe chete rakafanana ne1000 years. 1000 years dzakafanana nezuva rimwe chete kuna Mwari. Zvinokosha chaizvo. Yokukwazai mose mugore ra2021 ndichiti kwazuwai. Haleluya. Amen. Nyasha dzokudenga nerudo rwaMwari Baba ngazvigare zvinemi kubva zvino nokusingaperi-peri. Haleluya. Amen. Chenjera nokungwara nokunzvenga zvakaipa zvose ngazvisungirirwe pamutsipa yenyu, zvifambe nepi mazuva ose upenyu hwenyu. Amen. Haleluya. Muve quality yegore rakanaka, quality yevanhu vakanaka mugore rino ra2021, quality yevanhu vanoda Mwari, vanomhanya kuimba yaMwari nenguva, vanonzwa moyo uchipisa kuti dai ndaenda kumba kwaBaba kunomunamata. Ndokwaisa vose vari kuona vhangeri iyi paFacebook page YeJerusarema Idzva, chiti kwamuri kunyika dzose ikoko, Mwari ngaave nemi. Jerusarema inokukwazisai mugore ra2021. Rambai muchiteera shoko irori rinokusvitsai kunyika itsva yatakapiwa inonzi Jerusarema Idzva, inoraramwa 1000 years pasina rufu, pasina kushanda, pasina kutambudzika, pasina zuva rinopisa, asi seJesu Kristu variwo chiedza chedu kwe1000 years. Ndinoti kuchenjera nokungwara nezivo ngazvive pamusoro penyu. Sungirirai zvakanaka pamutsipa wenyu, zvichakusvitsai zviro kwazvo munyika itsva yatakapikirwa kunzi naIshe Mwari tirarame mairi. Kutya zvakaipa, nzvenga zvakaipa, kutya Mwari, kumira mumurao waMwari, muva vana vaMwari. Haleluya. Amen. Zvino ndiyo nzira
Baba imwe chete yatakafamba nayo iyo nzira Baba imwe chete yatakafamba nayo iyo nzira Baba imwe chete yatakafamba nayo YeJerusarema iyo imwe chete yatakafamba nayo YeJerusarema Baba imwe chete yatakafamba nayo iyo nzira Baba imwe chete yatakafamba nayo iyo nzira Baba imwe chete yatakafamba nayo Gore rapera iyo nzira Baba imwe chete yatakafamba nayo Gore rapera iyo nzira Baba imwe chete yatakafamba nayo Gore rino Baba imwe chete yatakafamba nayo Gore rino Aiwa imwe chete yatakafamba nayo Gore rino Aiwa imwe chete yatakafamba nayo Amen. Takavaraira aiwaraguose kuti vafambe zvakanaka Takavaraira vaguose kuti vafambe zvakanaka Takavaraira vaguose kuti vafambe Gore pera aiwa vanhu vose kuti vafambe Gore rapera vanhu vose kuti vafambe Gore rino vanhu vose kuti vafambe Gore rino vanhu vose kuti vafambe Takavaraira Baba vanhu vose kuti vafambe Takavaraira vanhu vose kuti vafambe Takavaraira vanhu vose kuti vafambe YeJerusarema aiwa vanhu vose kuti vafambe YeJerusarema ivo vanhu vose kuti vafambe Thank you. Tatakakuraira igore rapfuura ndizvo zvatinokurairai mugore rino. Haleluya. Amen. Takaraira
vanhu vose kuti ngavafambewo zvakanaka. Negore rino iri ndinokurayirai, fambai henyu zvakanaka. Hatina kurayira vanhu kuita zvinhu zvakaipa, asi takavarayira kuti vaite zvakanaka. Haleluya. Chinonzi nzira yaMwari murayiro waMwari, kuchengeta murayiro waMwari, kuita zvinoda Mwari, kuda Mwari. Ukada Mwari wagona zvinhu zvose. Ndinokurayirai vana baba nana mai, ndinokurayirai vana baba nana mai kuti fambai zvakanaka. Teverai mirayiro yaMwari, ityai Mwari, moda Mwari. Nzira murayiro waIshe Jesu Kristu. Ndinokurayirai mugore rino iri vana baba nana mai, ndinokurayirai zvakanaka. Ndinokurayirai gore rapfuura, iko zvino zvatowesi gore rino iri. Ndinokurayirai zvakadii? Zvakanyanyisa. Haleluya. Amen. Kuda Mwari ndicho chinhu chikuru kuna Mwari. Akaropafadzwa munhu anofira hake muna Mwari. Tinoti mufaro kwaari, hatichemi. Asi ane nhama anofa asinganamati, tinoti tine urombo newe, nekuti uri kuenda kuHadhesi kunopisa kudarika zuva iri ratiri kutiza nhasi uno, kunyika inopisa usati watongwa, wakamirira kutongwa. Hachisi chinhu chakanaka mhai kuti mubviswe panyika nguva inoyi, nekuti nyika haisati yaguma. Munenge makagara kunyika inonzi Hadhesi, isina mvura yekunwa, haina kana mumvuri wekugara, ingori nyika inopisa yakachengetererwa vaya vanofa vasinganamati Mwari, vanofa vasingadi kunamata Mwari. Vakagadzirwa nyika yavo inopisa. So totaura kuti tendeukai, chinguva chatakabvira chingoti tendeukai, hamudi kutendeuka. Ndinokurayira hama yangu shamwari, ukafa nhasi uno ini basa rangu ndakapedza, ndakanzi ndiparidze shoko raMwari, ndokuparidzira kuti firawo muchechi, fawo uchinamata Mwari. Vaone mabasa wakanga uchiita, wakafa uchinamata, anoiswa pasi petari yaMwari. Amen. Zviriko kuna zvakazarurwa 6:11. Chingoverengai mungoza 6:11 kuzova pane andikubuda mukutangira pa11 mungira tsara mutatu miviri. Vanofa vanofira muna Mwari vanoiswa pasi petari, vosvika vopfekedzwa nguo chena. Gemenzi ratakapfeka iri ndo ravanosvika achipfekedzwa. Akanzi mirira shamwari kusvikira vamwe vako vauya. Mirira kusvikira vamwe vako vadi vauya. Shamwari, nyika ine vauya iyi waiswa pasi petari yaMwari, wakamirira kuti vamwe vako vari panyika vambopondwa. Vamwe vakafanira kuti vauye panyika ino iyi, vauye panyika ino iyi yauri. Fara zvako, tonhorerwa, idya chaunoda uri panapa shamwari. Asi anofa zvake asinganamati, so anenge akamirirwa nenyika inopisa kudarika zuva iri ratiri kuti imo munomatiri munomu. Tiri kuti muri kupisa munomu, asi pana somebody izvo zvari kunyepera vanhu achiti akatumwa naMwari achinamatisa vanhu pazuva rinopisa kudarikwa. Pikisano gehena, so vachitopinzwa gehena vari panyika vachirarama, so vachitaza mapofu vachitonzi mudzimu unoyera wakati tinamate murenje. Vatotanga ndisingadi kusvika ikoko vatu zvondirwadza. So kana vanhu vakagariswa pazuva namadzibaba vachiurawa nezuva, so vachinzi mudzimu unoyera wakati kurenje. Iye Jesu akati pinda muimba yemukati uvhare dhoo unamate. Mwari vari pakawanda, vanoona zviri pakawanda. Iwe uri kuisa vanhu pamharadzano dzenzira, so wakadarika makombi wakapfeka gemenzi rako uchinyepa.
So vachirohwa nezuva, so vachingonzi nembiri yemudzimu unoera. Baba Johani vakati, who is Johani? Yeye ndisingadi kusvika ko ndoereka ndatosvika. Nekuti akanzi ndiwedzere kudarika ipapa. Saka iye akati ndiwedzere kudarika ipapa apa. Ndiye ane upenyu. Saka handiregedzi. Svikira vatora vana vanhu vaisa mutemberi. Ndo ndizoregedza. Haleluya. Amen. Vari kupisa muno, muri kupisa vana mai, vari kudikitira vari munomu, vana baba vari kudikitira vari panapa. Asi kune samuwana ari kuti mweya mutsvene wakati pazuva parenje apa zvichipimba vakadzi vanhu zviri parenje ipapo zvichiprofita nhema achiuraya vanhu nezuva so. Chiti mweya mutsvene wakati dombo famba naro garai pazuva. Jesu anoti mutemberi ndo munonamatirirwa, musanamatira pasaidhi penzira, namatira mutemberi makavharika. Samwana ari kuuraya vana vanhu nezuva navana vadiki kudai so, anopedzera ropa rake ratindivara. Mwana anokura akatindivara ropa nekuti anenge achitsika netsoka pazuva, anenge akatsika muzuva netsoka. Pedzera mwana aita tsoka yemwana inochembera ari mudiki so. Chaka kuti tsoka iyi ndeye mwana here kana kuti ndeye munhu mukuru yakati ndeye mwana. Tsoka roita manga so, haichanzwi zuva vatindivara. Haipfeki kabhutsi inenge iri pazuva, nekumechando inenge iri pachando futi, kunonaya iri pachifuti. Nonsense kuna Mwari. Fambai. Ndaiwana yakumbirwa neMharidzo. Unodzi Zvakazarwa chapter 6. Chatangira pa9. Unodzi chipa9. Wakati azarwa chisimbiso chechishanu. Pakati pazarurwa chisimbiso chechishanu, ndikavona pazasi pearitari pakaonekwa muzasi meatari yaMwari mweya yavanhu vakanga vaurawa kushoko raMwari. Mweya yavanhu vakange vaurawa kana kuti vachaurawa nekuda kweshoko raMwari. Nokupupura kwavo kwavakapupura, nekupupura kwatakatoita ikokuku kwechokwadi, kwokuti tiri kuparidza tichiti vakomana havasiri vanhu vaMwari. Inoinetsa nemapoliticians. Handina basa nemapoliticians kuti vazotonga nyika sei. Ndonetsana navanhu vanozviti vanhu vaMwari. Kana Jesu ndo ainetsana navo. Jesu anabvira anetsana namadzimambo, asi vanhu vakatoraya Jesu havasiri madzimambo akauraya Jesu. Jesu akaurawa nevanhu vaizvidza mapurisita. Vakuru vemachechi ndo vakauraya Jesu nekuti vaiziva kuti zvegumi hazvichatoreka. Mukomana ari kuti chegumi hakusina, ndo vakauraya Jesu. Jesu haana kuurawa nevanhu vanonzi vatungamiri venyika, havana kuuraya Jesu. Asi Jesu akaurayiswa nevanhu vaMwari, ndo vaiti ndo vaenda kumadzimambo voti ari kutsausa vanhu, ari kuzvita mambo ishe. Vaita guhwa so, ndo guhwa ravakanga vachiita. Saka ukaona muparidzi anonetsana nemapoliticians, is not a preacher, is a chancer. Politicians hatinetsani navo, toda kuti vatendeuke vauye kuna Mwari. Jesu haana kunetsana navo. Jesu aitoti vakudzei, varemekedzei, novada hauvadi. Is a president, ungamudi hapana. Zvose zvinoitwa nokuda kwaMwari. Ukaona vati ndakuurawa navakuru venyika, ndakuurawa shoko raMwari, vaona kuti umwana Mwari. Haleluya. Amen. Vakadana neziguru vachiti, vakadaidzira neziguru vachiti kudii? tenzi mutsvene wazvokwadi. Naitenzi imi mutsvene wazvokwadi. Takagara kutonga vanogara panyika nokuvatsiva ropa redu kusvikira rini. Tanzwa isu kuramba tiri pasi peatari iyi kusvikira rini muchirega vanhu vachiita zvavanoda panyika kusvikira rini? Vanhu vakanga vachitokomboena kuti nyika ngaiparadzwe vatsvene, vanhu vanongera muna Mwari. Vari kuadhesa havana mukana wekutaura naMwari. Vakutotanga vari kungotsva vari ikoko, vari kuhadhesi ikoko, mukana wekuti vataure kuti kusvikira rini nhai Mwari havauwani. Asi vaigona kutaura ndehava vakanga vakuti baba kusvikira rini ko nyika isiri kuguma iyi.
kusvikira riiniko ngaichiguma. Ende kana yaguma zvakanakira ivo vatsvene vaya vari kuhadhesi manje vobviswa munyika hadhesi, vobviswa munyika inopisa chete. Kana vabviswa munyika inopisa vozoendeswa kunyika, kwete kunyika inombopfuta moto, dziva rakaita segungwa iri. Hai muna gungwa zvanenge ichiita zvera ndo zviita moto usingaperi, vanotamba ivo vari imomo the whole life vachitamba vari kumoto. So mozombozorangarira kanzvimbo kanaka kataiti tendeukai munamata hama dzangu, uyai kuna Mwari. Vainyengera vasingadi kuya kunani kuna Mwari, vaifunga kuti vachararama nokusingaperi. The day raunotarisa mudenga wakadai uri mubhokisi, mweya wanu kwaunona kuti hausitsotsi, kuti udzoke udze vamwe hazvisina kana hapana. No reverse. Chisimbidzo chani chaMwari. Ei vanhu vanamata sezvandinofungidzirawo nyika ino ingadai zviro kwazvo yaizoitirwa chaMwari. Totaura kuti ndichazotendeuka unobuda panapo bvawa nemota usati wanamata chaMwari. Kaona isusu vana mabhonzo tichiitwa kudaika kumikwinde varunde rudinzi imadhesi ndopaya paona kuti kudya mafuta kwendeedzaura kwakaipa. Ndopaona kuti kudya mafuta kwendakamboparidza goreriya kwakaipa, unongobutunuka so zimaina staila chikwenda haukosimba haudzoki hauinese unofa. Mitume varume kadaizoya ndiri kudii kana zvisangana mafuta tinotsva kudaizo. Aleluya. Manyai jogayo. Aleluya, aleluya. Ndakakuimbisa ndikati time timhanya, time joga so. Notifira muno muna hatataki muno. YeJerusarema batai. Aleluya. Aleluya. Amen. Dai vanhu vakanga vachiona zvandinoonawo, vanhu vangadai vainamata Mwari. Amen. Dai vanhu vakanga vachiona zvandinoonawo, vangadai vainamata. Amen. Mazovatendi. Unogona kuti handichazoti ndonamata ndichazotendeuka shamwari, unobuda panaporwa nemota wotofa, upenyu hauzo wako ndowaMwari. Saka dzikama utsvake new life inobva kuna Mwari. Dzikamai. Amen. Kana zvaita hazviiti kusvika wafa, chii choda tichiite? Aleluya. Amen. Shamwari uya kuna Mwari, shamwari musowo unofa. Takataura paya pasikati isusu ukatofa kudai so kana wanga wachinamata, hatikurudzire vanhu kuchema. Anochemwa ndiye hafa, ari kuenda pasipatara hachemwe, ari kuenda kumusha wani wababa vake. Taurira hama dzenyu kuti dzinamate Mwari. Muchanzwa tisina kuchema, muchiona hama yako ichikanga mugehena,
Chanzwa mai vako kana baba vako vachichwa nemoto. Mwana havarangariri kuti zviro kwazvo wainamata saka vachaponesa baba vako. Mwene umwe chivi chake chinomira, anomira nechivi chake. Kana waiba ndiwe shamwari. Kana waipomba ndiwe shamwari. Amen. Aireva nhema ndiwe shamwari. Amen. Aita makowa ndiwe shamwari. Yes. Wanga uri umeenda nadzo waidzoka nadzo. Vanhu vaigara vakatemesa nemisoro yoda kwako. Tendeukai. Muso unopeta maoko so. Tambirai mwana uyu baba mugare naye zvakanaka. Aiwa. Zvinongoimbirwa hapa achinamata shamwari. Hatimbokuimbiri izvo zvakanaka. Kana usina kufira muna Mwari hatimboimbi tichidaro. Uyezve hatimboimbi tichiti mai Maria. Nekuti mai Maria vaya nebwanzi yanzi mai Maria mwana wenyu uyo mutambira agari kuimba kwa Satani ikoko yakuya. Mai Maria is nothing. Paumambo hwokudenga. Dai vakatosaira vakarika kunamata mai Maria ndo vandonzwa vachinamatwa nana madzibaba vanotoisa mai Maria imwe nana Abrahama nana Mikairi nana Hanzi nanani Mikairi nana baba Gabrona na vese ava vana kana basa pausho hwokudenga. Vangofanana naJudhasi kuti wakafamba naJesu nguva rese yakafamba naJesu iyi asi akasvika pakuzo izvozvo Judhasi ari kuHadesi kutaura kunoku chigaro chake Judhasi chakapiwa Tamatiya. Tamatiya haana chaakashanda asi mukomana wanzi Judhasi uyu akafamba zviro kwazvo akafamba 2 years aina Jesu vachifamba vari vese kudai so akakundika nezuva rekupedzisira ndomba afa. Asi paakafa mukomana wanzi Judhasi uyu chigaro chake chiri kudenga changa chaJudhasi chakapiwa Tamatiya. Ndiye Tamatiya izvozvo ari kutodya nekunwa nana Peter. Kana monamata muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene zvapera. Amen. Kwete kuswera misa naAbrahama paminamato. Who is Abrahama? Abrahama haana kutifira. Isaka haana kutifira. Vakatofirwa vakomana ivava. Kana iye mutumwa, kana iye Johani ari kuita zvakazarurwa akawira pasi kuti anamate mutumwa so mutumwa akati shamwari yauri kuita inondinza kuHadesi izvezvi ndikakurega wakandipfugamira panapa ndoswera ndatoo kuHadesi shamwari sumuka nokasika sumuka nditoriwo muranda akafanana nevanhu vakagara pasi vari kuteerera shoko navaprofita. We are the same and not a God. Sumuka shamwari ndoswera ndaiswa kurima kwakaiswa vatumwa vakapanduka naSatani vamwe vacho vakabatwa vari mujeri izvezvi. Nekuti kuna vatumwa vakapanduka naSatani vatori mujeri ravo vari kunyika tematemo ndoko vakavharirwa kurima guru vasati vatongwa vakamirira kuzotongwa vanotongwa pamwe chete nani naSatani nevaiteera Satani. Ndinokurayirai hama dzangu fambai zvakadii. Ndiri kuona kuti vanhu iko zvino vana amai musoro munenge vanga vakuteerera. Haleluya. Amen. Ira 2020 takashanda. We work very hard. We work very hard gorani. Chimotomberera umaokoshi. Takashanda naye. Takapopota. Iyo ndo musoro iko zvinayo vamwe vakagerwa vamwe vari kuchengeta ravo mai prista ava mai vachingura vakagerwa. Haleluya. Vakagerwa kutoona kuti pavakanga vakarukwa vaitozvikanganisa iko zvino vakafitwa nekugerwa. Vaomberere maoko kuti zvainetsa kuti zvibve mavari. Takapopota kusvika Mwari vapindirawo. Mwari vakadii? Zviro kwazvo misoro iko zvino yoitange matamba so kana dhuku inobvita. Dhuku nekakakura namudenga udaiso penga munhu akatakura vana atakura mwana musoro. Pakurukwa pane zvinhu zviviri. 1 ukarukwa uringochiremerwa. 2 wakatakura bvudzi remunhu akafa madhimoni akusiya. 3 uri kunhuhwa nekuti haugezi kwe 3 months. Handimbonyari kutaurirai haugezi uri kudii
Vanotadza ngokuudza chete kana murume wako atadza ngokuudza kuti amai muri kunhuhwa 3 months usingageze kusvika waruka kambura zvodambuka izvi ndotaura chokwadi unenge uchitonhuhwa so kuna Mwari so hazvina kumbosiyana nemwe anonhuhwa mukano otanga kuti Mwari angaitonuhwirwa usina mati smart kuna Mwari ndotaura chokwadi ndakambozvitaura ndozvaura kuti tengai mamachi takambataura uchinamata so Mwari aitsa minoxide chii chavapa pane chinhu chakafa chidataura neni panapa Mwari vanenge vachinuhwirwa musoro wako uri kunhuhwa shamwari 3 months hausi kugeza muromo futi muri kunhuhwa hamusi kugezwa futi muromo macho wobva wati Mwari uri kunhuhwa pamberi paMwari vanonhuhwa mukano havaendi kudenga nekuti minamato yavo haisviki Mwari akati smart hanzi cleanness is a chiwati godliness. yes vanochena vari pedyo naMwari ndosaka makanzwa Jesu akataura kuchipfeve akati zviro kwazvo vakomana tarirai rudo rwandapiwa nechipfeve urwu rwakakura kwazvo kupfuura imi mose mafuta azorwa mumusoro mangu nechipfeve chanonhuhwirira haana kuti anonhuhwa nhuhwirira iso pakadarika tinzoti padarika munhu kwete kuti pakadarika padarika chidembo postori uye manzi mapostori anoita sei anonhuhwa. We are not that type yemapostori akadaro isiri mapostori anochena anogeza nekuti Mwari wedu anonhuhwirira. Haleluya. Mwari wedu isu anonhuhwirira saka nesuwo tonhuhwirira. Mwari wedu moto vhangeri yedu kuti moto. Amen iyoyo. Amen iyo cameraman wataura. Chipostori sana akupfeka manyatera naMwari akupe kumenyatera kuti chipostori hakuna zvakadaro. Shoko raMwari roti shamwari tsoka yako yakanaka sei kana iri mushango rakaipa sei tsoka iyi kana riri pandasi so nekuti zvaizikana kuti vakombe zvigunwe zvakapenda so saka zvakati tsoka yako yakanaka sei kana iri chii iri mushango zviri mukawo magwarwa ndotaura izvi iti amen kawanama zvakanaka sei tsoka yako shamwari kana iri chii kuyakazoipa sei tsoka yako shamwari kana isiri mushango zvakaipa zvisingaite ipapa ndo panenge uchiona madzibaba vari mugwanza vachiumburuka mumajechi anopisa izvezvi so netsoka mweya mutsvene wasiyana nemweya yen'anga. Kun'anga ndo kune dhimoni risingadi shangu ndo rinonzi kana wabvisa shamwari shangu yako nzi chachirungu but mukuti changu chachirungu ndo paanozochinja wedhire kuti mari woti makwati chavire tsvina nekuti n'anga haigeze. Ndo paunoona munhu musviri anobva kuchechi oenda kunopfugamira n'anga. N'anga haigezi inonhuhwa itsvina inobata mishonga inosemesa vobva vati mari makwati. Shavire n'anga rinongosvika kana achinge abata makwati ndo panouya dhimoni ren'anga. Ine handiregi kutaurira vanhu kana dziri nhau dzekurukwa zviri mushoko raMwari hautombori mutemo wavapostori. Ndakavaparidzira paFacebook vamwe vacho vakatanga kutenda. Taifunga kuti pamwe mutemo wamapostori shamwari zvitori nani kuti ngamera tipinde zvavo ndivaburire chiko pane kuti umwe chete umwerwa waMwari uite sezvavo unotadza kupinda denga neyekurukwa chete. Haleluya. Amen. Garamuno mumba Pisa ba inwe mvura baba. Yo. Ashaka na mai wani mtoto Uya mwe ya muse.
uya mweya kupenya kwezuva vhenekera moyo yedu onesa kuipa onesa ruwasha nezvirwere zvose vitungamire pasi. Thank you. Zira pakasira handiti ndokuimba wakadii dziwo dzemweya ndakataura ndikati kozotoroera papi ipapo ukangona munhu anongoimba siyanai nemaJudha Jesu mumupondere ngagare pasi patei batai mukomana kuti vakuru garai pasi hakuna songo yakadaro Jesu mumupondere maJudha akanga ngagare pasi haasi kuziva zvaari kuimba. He's not a singer. Haana mbosiyana Matthias mere wokuimba kuti Jesu akafa kuti Matthias aite mari. He's not a singer, that boy. The chancer. Hallelujah. Amen. Hey, utaso nemapostori aitorasika aitotamba songo yokuti Jesu akafa kuti uite mari. Shamwari magora ndakabata anoramba anopikisa nezvakaimbwa naMatthias mere akatoimba zvinosemesa anotodhiseva jeri yewe mukomana wayo. Amen. Kuti kumwe kuimba kwamuita so kunosungisa. Batai Matthias mere muise mujeri atipe vhesi yakanyorwa yokuti hanzi kana Jesu akafa kuti vanhu vaite mari iri papi. Kana iri vhesi yandakabata iyi inoti zviro kwazvo wakafa wakaitwa murombo kuti vapfumi kudenga tinzi tiri vana vaMwari. Ndo zvaakafira Jesu. Ndosaka akataura Jesu paakati ipai zvaKesari kuna Kesari mopa zvaMwari kuna Mwari kureva kuti hatisanganise zvaMwari nezvaKesari. ZvaKesari kunani? Topa zvaMwari kunani? Tatopedza basa. Saka muchiona panapa, we don't preach about money here. Amen. Inoimbe kunamatira. Hatipreach zvemari kuti ukabvisa mari wakomborerwa dzitori mbavha idzo dziya dziri kutoba so. Saka bata rugwaro. Hallelujah. Amen. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna. Saka makaona mukomana akauya last week ane tsvuka yake yakabhenda. Tangomutaurira chokwadi. Hatina kutositara asipo aripo. Gane chumba yako inongoreva kuti basa rako rotanga rakadii? Rakanaka. Usamuchiona vakasunga mabhande matsvuku kuvhundutsira. Amen. Mwamuchiona vasima mabhande egreen yellow red. Ukaona muprofita anongopfeka zigemenzi rokuvhundusira vanhu is not a prophet. He is a chancer. He's not a prophet. It's a fake. So angedati akapfeka so rehead so vanhu votanga kuvhunduka navo vamwe rapinda zvegava. Akapfeka so aine machira 4 muchiuno akaremerwa nemadhende. Mweya muchena hausi mudhende mhari mweya muchene. Mweya muchena haugari pagemenzi andakapfeka iri amai vangu. Usazonyeperwa nemunhu akupa bhande regreen wotisunga chiprofeta chako ndecheupenyu anonyepa. Mweya muchene unobva kuna Mwari wopinda matiri wotaura wodzokera wapedza basa. Haleluya. Amen. Ndosaka muchinzwa unzi vatumwa vakangopfeka nguo chena. Hakuna kana mutumwa ane ruvara. Kumazita evatumwa avanozonopanana vakupfeka nguo dzelo vachizvirindiringiro zikaprona zviri kubva kuna aniko izvi nekuti vatumwa ivavava vari kudenga vanopfeka nguo chena. Hapana kana mutumwa ane gemenzi reredhi kudenga. Amen. Panonzi Jesu akapfeka nguo tsvuku nekorora musoro inguo yeumambo kwete mucheke yetu usenze mubheu weyai.
Aisiriyo ngotsvuka aitaurwa. Amen. Jesu paakazoparadza nyika iyi anenge achiuya as a king. Anenge ari mambo, anenge apfeka nhumbi yeumambo yakanyikwa muropa. Yes. Haleluya. Nekorona mumusoro kana muchimboona maNigeria aya. Asi micheka yavo yemaNigeria aya ndeye 2 cents yoya. Amen. Inenge apfeka naJesu haitengeke. Kwete tiranja inozopfekwa ndapfeka ngirozi yaMika iri. Akakudza ati Mika iri akapfeka nguo yeredhi ndiani? Kundusira vanhu bavha tato wesi Amen. vakaita zvakanaka Mharidzo. Vamwe vaida kuti kutura makore apfuura. Mwari akati uri kubva wakupinda bora vasati wapedza. Saka ipo panapa apa handisina time nepanapa. Ndine kwandiri kuda kwavari chaiko kaungana makava so ndo kwandiri kuda pamberi pemakava. Ndo pandiri kuda ipapapa. Tutaura shoko raMwari nekuti vaprofita vaifamba kare vaingotaura chokwadi. Jesu wacho aingotaura chokwadi kuti imi hamusi vanhu vaMwari muri vaFarisei muri mbavha is not judging. Yes. Kutaura chokwadi. Yes. Daitai kujaja, itai kugurani soro. Ndo kunonzi kana ukabata mhondi woigura musoro watonga. Yes. Kasi kutaura chokwadi hakusi kutonga. Ndo saka makaona kuna Ezekieri akatotumwa muprofita akatiudza maprofita ari panyika kuti atongori makava. Yes. Asi maprofita. Amen. Amen. They are acting like a prophets, but they are not prophets. So what? They just use that name. Asati ukuone chirungu atisumira. Amen. Asati atina basa nacho. Because hapana murungu panapa. Hallelujah. Amen. Chirungu chipadza nacho chirungu chacho hauye. Hallelujah. Amen. Ndoza tosha kuti unoona chechi ine vanhu vanonzwa mitauro imwe chete so vachirova chirungu vanamata nechirungu hapana kana murungu pakati pavo. Hapana panozoya kuti akatendeuka kuchechi kwako. Asi vatema ndovanoenda kuchechi dzani da kupiwa mari ndikosawana basa ndozvanoenzera kutangana mari vanengaita apa mundikatendeuka pakati basa ndovakuru vemakambani munotokawana basa kurasika. Zivai zvamunonamatira. Haleluya. Amen. Zivai zvamunonamatira panapa. Vanhu vapano kuzonamata hama dzangu ngatinamatei. Tirege kunamatira kuona zvinhu akomana. Ngatinamatire kuona umambo kudenga. Ndo vatinoparidza pano mugwera 2021. Amen. Tsvakai umambo kudenga. Zvengai zvakaipa. Namata uchiti Mwari wangu ndipe umambo. Tirege kuenda kumoto unopisa. Uri kuHadheshi. Pedza ikatamba keke. Sataurisa. 11 yomukati yoti. Yobva ati chi? Ipapo mumwe nomumwe wavo wakapiwa nguo chena. Mudhumeni ipapo. Ipapo mumwe nomumwe wavo wakapiwa nguo chena. Ndo paunonzwaona papa. Vakuta nguo chena dzakaipa. Nguo chena mapostori zvazodii shamwari. Nguo chena ari kutiza panapo kuenda uchenda. Ikoko kwaunoenda shamwari ukunoipfeka futi kudenga. Nati mudhumeni mufundisi papa. Ipapo mumwe nomumwe wavo wakapiwa nguo chena. Zvikanzi kudii mudhumeni futi? Ipapo mumwe nomumwe wavo wakapiwa nguo chena. Mudhumeni futi? Ipapo mumwe nomumwe wavo wakapiwa nguo chena. Shamwari gemenzi rauri kutiza panapa iri. Kana ukazofa hako uchinamata uri kuwana rakakumirira. Asi kana ukazofa hako uchinamata sutu yako yakakumirira kuHadheshi shamwari. Amen. Hatina kuti musapfeka masutu. Pfekai asi gemenzi pachi torumbidza Mwari. Inguva yekurumbidza Mwari. Kekupedzisira mudhumeni ipapo. Ipapo mumwe nomumwe wavo wakapiwa nguo chena. Ipapo mumwe nemumwe wavo akapfekedzwa nguo chena. Vakabudzwa kuti vambozorora chinguva chiduku. Zororai zvenyu muri panapo. Kusvikira vamwe varanda pamwe chete navo. Kusvikira vamwe venyu vari panyika vauya. Nehama dzavo dzichifanira kuurawa saivo. Varinganiswa vose. Haleluya, haleluya. Amen. Aombera Jesu maoko kwete nyika. Nguo chena, nguo chena, nguo chena, nguo chena. Nguo chena, nguo chena. Amen. Inodhura, inokosha. Ndo
Ndosaka muchiona kumapostori kusina kuwanda vanhu stereki. Inyaya yechokwadi. Vanoda kuparidzirwa so mharidzo dzine umbavha so dzavanenge vachibirwa mari so mharidzo yakazivhenganiswa neumbavha yavanenge vachinzi take it what I receive. Gore racho robva receive a mask for the whole year. Amen. You receive a mask. Amen. But wakabhadhara 1-on-1 yawakaona gava. Wakabhadhara kunoona muprofita gava. Yes. Ukaita negava 1-on-1 3,000 uinaro. Nobva receive a mask. YeJerusarema tirege kutadza. Dai nesimba apostora. YeJerusarema tirege kutadza. Tirege kutadza. Tirege kutadza. Vana veJerusarema tirege kutadza. YeJerusarema tirege kutadza. Tirege kutadza. Tirege kutadza. Tirege kutadza. Tirege kutadza. Vana veJerusarema tirege kutadza. Vana veJerusarema tirege kutadza. Tirege kutadza. Tirege kutadza. Tirege kutadza. Tirege kutadza. Vana veJerusarema tirege kutadza. Vana veJerusarema tirege kutadza. Tirege kudi. Tadza. Kubona. Kuyange nameza uyacula uthi masekeni. Kudi. Ukuthi Masiyekeni kwenza izinto zembi. naye uyacula isishona. Ayelele wena ayibona ayidure tirege kudi. Tadza. Hey. Hallelujah. Amen. Masekeni izinto zomdaka. Amen. Ezinto eziko right. Sibi. Ezingekho right. Senze izinto zi-right. Amen. Sinhle. Sihambe nogama la Yesu. Sihambe ezulweni. Amen. Ezulweni kuhamba abantu abo bayenza izinto zi-right. Abantu bangathandi abafazi, bangathandi amadoda, bangathandi ukusela tshwalwa, Tshwala. bangathandi icuba. Haleluya. Amen. Kuhamba abantu banemoya omngcwele. Ungcwele. Amen. Haleluya. Right. Amen. Right. Abantu bayenza izinto zi-right, ezinto zi-straight so. Bahamba naJesu Kristu. Bayablesswa. Bayanikwa izinto zonke bazifunayo. Xa bacele kunkosi yabo, unkosi yabanikeza izinto bazicelayo. Amen. Ivoice zabo ziyavakalwa ezulweni. Haleluya. Amen. Mavoice anonzwikwa kudenga. Lord. Bekuti zviro kwazvo vanenge vakanaka. Amen. Vanenge vakanaka pamberi pano. Amen. Vhangeri ndoparidzai inovava vamwe. Nekuti vanenge vachitoroja panapa vanenge vachitorungwa. Amen. Saka vanenge vachipiswa so kuti nekachecha kakangopera kachienda. Amen. Akazi right kachecha. Amen. Nekuti ndine gedzi handina basa nirova kudza chokwadi. Tabasa rani? Ungava uchisara uchibhonga sezvoita vamwe paFacebook apa. Vanenge vachibhonga so. So kuti topedza. Amen. Akutoenda basa raparize ndapedza. Musara muchibhonga asi radii zvaro. Rasvika. Paipo.
There are some people vanofara zvimamakeup kupenda miromo. Vese vavava vari kuenda kudziva remoto. Amen. Mwari akusika uri zvauri gutsikanai nemuripo wenyu. Amen. Oisa zvimamakeup zveredhi zvimwe zveblue. Moitanga zvidhori so pamberi paMwari. Pamberi paMwari munenge mutori zvidhori. Zokwadi. Haleluya. Amen. Vanoita makeup nevanozora mafuta ekutsvukisa havana umambo. Zokwadi. Vangazvigamuchira kana zvagamuchira ndezveikoko vakanyasvika. Amen. Vanoda kuchinja zvakaitwa naMwari. They are useless, they are not people, they are animals. Zokwadi. Hainas themselves. Yes. Aperi. Maperi. Zokwadi. Don't change what God did to you. Yes. Yebo. Uri right wakadaro shamwari. Amen. Be proud to be a black. Yes. Asi ndakamboona murungu aitora mabhatiri eredhiyo otswanya-tswanya ozora kumeso kuti aite munhu mutema. Handisati ndakambozviona. Zokwadi. Handisati ndakaona murungu anotora mabhatiri eblack show otanga kumbatswanya-tswanya ozora kubva kutsoka kusvika kumaoko nekumeso obva ati now I want to be a black person. Hakuna. Only black people, those who love things too much. Yes. No vari kutsvaka zvevarungu so kuti vaite sevarungu. Yes. Iyo inonzi sacrilege. Isacrilege pachirungu. Blasphemy. Chaiyo. Kublasphema Mwari. Hallelujah. Amen. Vangu mahypocrites. Macharlatans. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. We are not going to allow those things. As long as YeJerusarema unobva wakadhakwa nehasha ukasatsoka ndizvozvo zokera kudenga unoenda kudenga havazadzitande kurongo rwaMwari ukaparidzira tu vakatendeuka kudenga basa ratendwa. Yebo. Havasingati shamwari handiwe zogogodzera kutaka kuzvogodera ndakapadzira kuti mazorariaria. Sorry, aronyepa. Auko wakaiwana sorry yangu. Kana ndima shoko la Mwari. Auko wakaiwana. Atenda. Ukubhinduka urimo. Yes. Kampenzi kako kali kakaunyana. Kakatsva. Nemafuta asima mafuta. Mishonga. Ndakataura pani kati first inenge ya 2021 tsoka ya 1960 ambanyahanda tsoka ife yakachinja shamwari yota ndiambanyahanda tsoka yako shamwari denga neshakuti are you a colored or a black because you've got the two colors on your body sana mtema tsoka itema acid white useless. Hakuna wakata mahebu mafeli. Hawaende kudenga mwana. Takata baba. Kata kuimba baba. Baba. As long as you are YeJerusarema, we are going to make a good quality evanhu vanoenda kunyika itsva. Amen. Vanhu vanoenda kunyika itsva vanogutsikana.
vanogutsikana. Haleluya. Vanogutsikana nezvavari. Ndo vanhu vanokodzera kudenga ivavo. Vasingagutsikani havaende, havana kwavanoenda. Haleluya. Amen. Tendai nezvamakasikwa nazvo naMwari. Ndo zvakafanana nevanhu vanokorokotedza munhu akaronga moti ane mari. Kumii haana Mwari, haana kana mari. Kwandiri inini munhu akaromba, chero akamuti ane mari, kwandiri ndoona ari Razaro. Because hauna kuiwana nenzira yakanaka. Tinokorokotedza vakawana mari nenzira dzakadii? Dzakanaka. Izvozvo vakaenda kunasekuru ndunge shamwari. Ivo vakazosvika pakufawo, vakasiya pano zvikwambo, ndunge atori kugehena kutaura kunoku. Akangosiya pano zvikwambo so. Shoko raMwari roti mabasa ako anodii zvawo? Anokuteera. Unganga hwake hunoedza kumuudza kuti mune cyclone idai irizokubvisa panyika ndunge. Ndobva arova pasi. Kaza zvisikiri vasingaitike. Ipo zvino havasi kunyera kubuda. N'anga dziri kubuda dzakawanda. Vari kuzviadvertaiza. Hazvina kumbosiyana nomuprofita anozviadvertaiza kuti zvakafanana madzibaba masango. Igava irori yake. Amen. It's not a man of God. Anoadvertaiza kuti nawe ndiri kuya kuEngland. Unodii? Unondiudza here kuti nhamwe yavanhu vakaenda kuEngland yawanda kupfuura vanhu vaZimbabwewo. Haleluya. Amen. Woita kukwira ndege kuteera vanhu vakatora mbusa zvavo vatori kunyika ine mari vakuti haizokubatsirai munyika inoi. Ivo vari kuEngland vacho nekudzungaira mototi munhu waMwari auya kuzokubatsira. Inini ndikati ndafulaya ndege ndakwira mundege panapa ndaenda hasina kuvabatsira. I'm going to preach the gospel. Ndoenda kunoparidza shoko raMwari. Amen. Ndo zvandingakwirira ndege kuenda. Zvinouya ani ndavazvizva inonzi go back to sender. Ndavazvita go back to sender. Zvikati muri kupi baba? Zvikati ndiri muno muLondon. Nhamo dzenyu dzose ndichaita ndiri online. One on one futi ndinokwanisa kunenge muchitobhadhara. Vanhu vakaenda kuEngland vakadzungaira. Amen. MaZimbabweans akaenda kuEngland akadzungaira. Vari kuteera kutorerwa mari nemunhu so aita matama kudai so. Tochava nematama, tenga mota dzisingaperi. Chii? Ari kupa mari kuvanhu. Zvino ini ndakatumwa kuzoparidzira vanhu kuti vapepuke kubva ipapo. Amen. Ukangoona muprofita anongoti mani, siya wangomudza kuti haina. Amen. Uri bere. Hakuna muprofita akadaro. Hakuna muprofita anotora mari. Hakuna muprofita anoonekwa ari ega. Munopedzisira mapfimbwa mwakuitirwa mhiko dzekunyepa. Ndosaka muchiona kwana madzibaba vanopedzisira vachiita mhiko dzemuhari vachiti hanzi inonorera hari pari panzira. Hakuna chonzi mhiko mushoko raMwari. Amen. Ndavakuudzai kuti Mwari vakaita mhiko imwe chete. Ndo yakaitwa mubhaibheri muna Mwari. Ainobvira yambosungwa namachena matsvuku neshinda. Ikakandwa pakati penzira. Aiwa, mhiko yaMwari ndeye mashoko. Zvikati ndeye mhiko yenyu Mwari. Zvikati mhiko yangu ini ndeyekungoti ndingori Mwari waAbhurahama, ndiri Mwari waIsaki, ndiri Mwari waJakobho. Ndakutorawo pasi kutsekera. Baba vari kudenga hatina kuzwa. Matimi mune mhiko yamakapika. Zvikanzi mhiko yenyu ndeipi yamunopika Mwari? Zvikanzi yangu imhiko imwe chete. Chete haine ine mbi, haine ine hari, haine ine gate shamwari, haine ine bakatwa riya ramadzibaba angu otsvuku yawe. Indakataura ndikati nini mhiko yamadzibaba angu otsvuku hainiuraini. Ndine moto unobvira. Amen. Taure kuti ndine moto unobvira. Ndaura kuti ndine moto unobvira. Ndikadarika pakaiswa hari kana pakaiswa nyanga ndinodarika. Haleluya. Amen. Ndikasvika pari kutsvakwa basa, pachinzi hapana mabasa, ini ipapo ndinopinda. Ndinonzi rangu riri chii? Haleluya. Amen. Panoitika tsaona, vamwe vari mutsaona, ina handioni. Ndongoitei kunzwa kuti
mune mune zadhumani. Panoitika korona, kereke kanzi yakurumbira sei? Ari pasaidi pangu akabatwa nayo. Ina handisi ndakabatwa nayo. Ndongoita yekunzwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Vamwe vachifira kumigwagwa kuenda kumusha. Ini ndinosvika kumusha. Ndodzoka futi. Vanenge havana zvavanondiita. Ndo vana Jerusarema vanoziva. Omberera Jesu maoko. Haleluya, haleluya. Ndo zvatakaudzwa naBaba. Tava 7 years now tiri paJerusarema. Takanzi tichakuchengetai. Ende totochengetwa. Vachikanda so musafungata vari kutozama kurwa vachikanda tumabuti twavo pasi turi kubekfire. Turi kungodzokera so pasina vari kutadza. Tinero iti ndinobvira. Ndine moto unobvira mandiri. Yavo chero moto ikabvira iyi. Asi haukundi moto uri mandiri. Nekuti Jesu moto. Na Mwari wangu moto. Neni wacho ndiri moto futi. Vacheperwa apostoli. Jerusarema tiri kutoenda. Hatisi tongera nevhangeri yaMwari. Saka inimi Mwari vakati ramba uchitaura pamusoro pevanhu vari kubira vanhu mari. Zvadzoka kechitatu handisi. Saka handizivi vachadhakwa. I'm here. I'm not going to die so soon. Mchimuona chingoripo. Haleluya. Nekuti chipikiro cheshoko raMwari hasati chazadziswa. Kana nguva yakwana ichakwana asi kwete izvozvo ndopakutochemerera. And the white paper muona. The white paper. Haleluya. Ndarombera maoko nemwana. Shoko raMwari tege aduka kwandiri. Mambo okudenga ndo vakadanwa. Haleluya. Ndosaka muri kuona timu yangu iri 3 na Azan Baptist yanombikishi. Kane. Wangoona pakuimboza na muvagara. Vatojaira. Kuti vana matiro vajaira. Kuna kuti vana vakuru vakadii? Vakadaro. Haleluya. Amen. Fambai ndada kumhanya nemagwaro angu manje. Yakura basa iripo. Vapedza navo vakomana. Mateo chapter 7 mukati maBhayibheri. Inoti kudii? Shoko ripo vadzidzisi venhema. Vadzidzisi venhema. Chajera vadzidzisi venhema. Vanopadza nezvemari nevenhema. Jesu achisiya arayira kuna Mateo 28 mukatanga nayo nokutopesa kuna 14 ikaseka kuna 14 anotendai naizvozvo paridzirai marudzi ose muaparidzire muabhabhatidze muzita raBaba nereMwanakomana neRoho Mutsvene vaudzei zveushe hwaMwari huchauya kana vachinge vatenda muabhabhatidza. Saka tofa uzokubhabhatidzai pamberi apo vakatenduka. Vatenduka vangani vasina kubhabhatidzwa? Twati vasina zvachese. Ndoma munobhabhatidzwa here? Havana zvizvo. Munofanira kubhabhatidzwa nekuti izvozvi hamusati matendeuka. Makatendeuka sasi madii? Munofanira kuzadzisa. Nekuti kana muchinge mabhabhatidzwa manje magezwa mava mwana wani. Ndosaka makona Nikodhimasi paakaudzwa kuti shamwari berekwa patsva shamwari. Zvikanzi aiwa vakamondiudza kuti neukuru handaita kudai kuita jaindi kudai ndichazodzokera mudumbu ramai vangu ndikaberekwa futi. Vanzi aiwa kusaziva kwafanira kuti zvako nokufa vakuru. Mukasabhabhatidzwa nemvura mukasajorodwa hamupindi muumambo. Havapinde muumambo nekuti Jesu akabhabhatidzwa. Saka ndoshamisika izvozvo kutore machinji asikabhabhatidzi vanhu. Havabhabhatidzi vanhu. Kutore masocha akavabhabhatidzi vanhu. Mashoma kunze kwevamwe vakatasana vadzidza ndo vanobhabhatidza. But vamwe vacho vakuti vachipanduka so
Wachipanduka vachibhabhatidza vachi magwapa. Haleluya. Vaka vachichinja. Mukasajorodwa muendi kudenga. Muri vatorwa. Saka tofanira kuti tizoronga Jorodhani pamberi apo. Toita masikati chaiwo, hatichadi kuita usiku. Toita machi? Tonora sevhi zedu tiri koko. Mopinda zvenyu mumvura. Todzoka parwizi kwete kugungwa. Vaijorodwa parwizi vanzi Jorodhani asi makungwa aitoriko. Kwete muswimming pool yana papa yaya. Umbavha akavakirwa swimming pool ngebaba vake. Ndazojorodhera vanhu kumba kuti angati vake swimming pool aita kuzotamba ari emvura. Saka anogara arubira iso kuti vake swimming pool hombe ndokubhabhatidza vanhu. Shamwari vaibhabhatidzwa paJorodhani parwizi ranzi Jorodhani. Ndo pavaibhabhatidziwa. Saka mukasabhabhatidzwa muri vatorwa. Asi kana paine vamwe vanozokorodzwa zvavo vanokwanisa kuzokorodzwawo zvavo vanenge vachingodawo bhabhatidzwai. Mukafa nhasi muende kushe wani famba 15 vhesi yoti chenjerai vaprofita venhema. Chenjererai vaprofita vandiri kutaura panapa. Vanhu vakapfeka nguo chena asi mukati mune gemenzi dema. Vanouya kwamuri vane nguo dzamakwai. Vakapfeka nguo dzamakwai asi mukati vari mapeni anoparadza vachinyangira mari. So man business. Muchawaziva nezvibereko zvavo. Muchangovaziva ne1 on 1. Mazambiringa anombotanhwa paminzwa here. Mungaende here kun'anga kunotsvaka chinhu chakanaka mukachiwana imi? Kana mavonde parukato. Mungaenda here zviro kwazvo kuti munotsvaka mavonde parukato? Saizvozvo muti mumwe nomumwe wakanaka. Muti mumwe nomumwe wakanaka zvavo. Unobereka zvibereko zvakanaka. Unobereka zvinhu zvakanaka. Asi uyu wakaipa. Muti wakaipa. Unobereka zvibereko zvakaipa. Unobereka zvakaipa. Muti wakanaka. Muti wakanaka. Ukabereka zvibereko zvakaipa. Unobereka zvinhu zvakaipa. Nomuti wakaipa. Nomuti wakaipa. Ukabereka zvibereko zvakanaka. Unobereka zvibereko zvakanaka. Muti mumwe nomumwe usikabereki zvibereko zvakanaka. Unotemwa ukakandirwa mumoto. Saka muchawaziva nezvibereko zvavo. Muchawaziva nokubuda so paFacebook akabata pfuti so. Achiti ukauya kuchechi kwangu ndikakuporofita wakarama ndokurowa musoro. Muprofita here. Haleluya. Amen. Kwadiki nobva adi zvake. Nobva abatwa nobva asungwa zvake. What kind of a prophet? Yokuti nokubuda wakabata pfuti uchitoda achishonga prophet. Even ingare joke. Hatinei nepfuti isusu. Shoko raMwari roti zviro kwazvo hakuna kana museve unouya ukandibaya panapa. Hakuna pfuti inorira panapa kana Mwari vasingade. Anosvika panapa oti karakacha yoramba, obva ati kusaiti ta yobvarira, odzora kunoku yodii yoramba futi, oridzira kusaiti yobvarira. Zvinokanika to zvinoti yaramba ndakuchiwa kuzotora kwandiyaramba kwazama kundiurayika ndiri kuramba kuurayika saka ndakuzokutorera. Anokanda pasi shoko otiza otasana mura zvinhu zvakadai so. Haleluya. Imi muri vana vaMwari. Ngative rudzi rutsva runoenda kumushauna Baba. Manyai Katika rugwaro manya tizi tiri ipapo pana Mateo chapter 7 zvanzi chii katika 7 verse yoti chii zoro riboloti kutsunga pakunyengetera. Tsungai pakunyengetera. Kumbirai muchapiwa. Kumbira henyu muchapiwa mugore rino. Tsvagai muchawana. Tsvagai muchawana mugore rino. Gogodzai muchazarurirwa. Gogodzai muzarurirwa gore rino iri. Nokuti mumwe nemumwe unokumbira unopiwa. Mumwe nemumwe anokumbira hake kuna Baba achapiwa. Unotsvaga unowana. Akatsvaga achawana. Unogogodza unozarurirwa. Achagogodza achazarurirwa. Munhu ndoupiko kwamuri? Ndianiko munhu pakati penyu? Kana mwanakomana wake akakumbira chingwa. Nai mai masi mwana wenyu akakumbira chingwa. Ungamupa ibwe. Mumpa dombwe. Kana akakumbira hove. Nai mai Latisha. Latisha akakumbira hove, mungamupa nyoka here? Ungamupa nyoka. Kuti mwanangu akumbira hove rikandobata tumba wenyoka ndoizvuzvuruza tora ndohove akumbira. Zvino kana imi makaipa. Zvino imi kana vanhu vakaipa. Muchiziva kupa vana venyu zvipo zvakanaka. Iyemi motonzi vanhu vakaipa. Hapana mbonzi zvino imi makanaka. Chokwadi. Asi imi makaipa. Zvino isusu takaipa.
kusanganisira neni wacho. Kana tichigona kuitira vamwe vanhu zvinhu zvakanaka. Baba venyu vari kudenga. Ko Mwari vari kumusoro kudenga. Vachapfuura seiko? Vachapfuurira sei? Kupa zvinhu zvakanaka. Kutiitira zvinhu zvakanaka Ivo isu. vanokumbira kwaari. Isu tokumbira kwavari. Saka zvinhu zvose zvamunoda. Zvinhu zvose zvamunoda. Kuti vanhu vakuitirei. Kana iwe uchingoda kuti kuitire chinhu chakanaka, do a good things kuvanhu. Muvaitire nemiwo saizvozvo. Uchikumbira chinhu chakanaka kuti uchiitwe naMwari, itira umwe munhu chinhu chakanaka. Before usati wakumbira chauri kuda, ita zvinhu zvakanaka kune vamwe. Nokuti ndo murayiro navaprofita. Ndokuti ndo murayiro nechi navaprofita. Inoita ndikati zviro kwazvo chinonzi kuhelpa somebody is not unofanira kutanga wamirira kuti auye kwauri. But pane munhu anotaura ega pasituation yake ungoiona ega kuti pazvinomira chi, then you can go kwaari. Privacy. Umbatsira. Haleluya. Kana umbatsira warenga kuwana umwe chete waunoti zvako Wanoudza. kupedza Mwari vari kudenga vari pakawanda ndo vachakubatsira, vanokuwedzera. Amen. Noti kuti ndinakaomba chakati kamunhu maziva here, dai ndisiri nini, we are Lucifer. Ndokwadi. You are a Lucifer. Ndokwadi usata. Uri Satan, you are a Diablos. But you Lucifer, ndakupa a good name. Lucifer means kubwinya. Rave zari kubwinya kari mkomana. Akwanzi Lucifer aibwinya. Tari Lucifer, ndakupa a good name. Uri Satan. Chero apa utori Satan futi. Diablos nyoka mnyengeri. Sikukuviri. Mweza sikukuviri. Chine musoro 2. Chapa. Chaudza vanhu. Be quiet. Mwari vari pakawanda vanodii? Ndokunonzi kupa. Ndinofunga kuti ndasamboitawo chakanaka vanhanikere munyori wengu kutongomuitira ndakanyarara. Kundizana chamva wakamboziva. Ende kana wakutenda, don't put my name. I don't like that. Amen. Don't put my name up, iwe. Shamwa, tenda Mwari. Chega chinoitwa nemunhu chinobva kuna Mwari. Mwari ndo anopfeka mumunhu. Kuti munhu aitire chakanaka. Kuti afunge kuti kune munhu zvinobva kuna Mwari. Kuti mwoyo wemunhu uomeswe kuti ndi Mwari futi. Ndo vakaomesa mwoyo waFarao. Kuti simba raMwari avo ridii? Rioneka. Vanototaura kuti ndini ndakaomesa mwoyo waFarao. It's not like kuti Farao aioma mwoyo ega. Inofunga kuti nyika yazara matacha nepamubhedha pozara matatya. Unomanya kuti I'm God. Iwe. Pawakarara matatya ari kumhanya nemuchikafu. Unomanya kuti I'm God. No. Simba raMwari raida kudii? Raida kuonekwa. Mvura yese yachinjwa matsima aita ropa. Ungamanya kuti I'm God. Why vari vakaita zvinhu? Vakaomesa mwoyo wavo vaida kuuraya kaFarao kadiki. Kaizonetsa kaFarao aka. Saka nhasi uno tine tumaFarao tudiki panyika tiri kurarama. TuFarao tudiki twakamuka. Ndo tinomhura Mwari tusingadi Mwari. Baba ndiri mwana wako Yeah.
Thank you, YeJerusarema. Muri kutsva here vatendi? Muri kutsva? Zvishoma. Mukazofa musikana mati. Kuyachisa mheza? Hakuchisi? Kumeza akachi. Manonge ni acha. Atenda hangu. Haleluya. Amen. Zvamuri kutsva izvi zvishoma pane zvichaitika kana kuti zviri kutoitika izviso kuHadesi. Vakafa vari kudemba kuti zvataimba paya tichiimba nziyo dzenyika kwatakauya varume hakuchaita. Tiri kunyika inopisa. Hadesi. Chimboti uri kumakoso umboti Hadesi so uchimbonzwa kazuva zvakari kuita wobva wamboti ko inonzi Hadesi yacho isina kana miti yakamira usei hauna kana pekuwanda hapana kadonho remvura. Ndo kuna jaya mupfumi izvezvi asati atongwa akamira kuzotongwa. How many years takabereka hanzi kuna jaya mupfumi? Haleluya. Amen. Ari kuHadesi izvezvi jaya mupfumi Razaro ari munyika inotonherera zvake kune mvura. Ndo pasika peatari yaMwari ngapo. Pane kutarika nezvapo apo. Ndikati vanongofira muna Jesu chete vaenda zvavo pasi peatari yaMwari. Havana kuka, havana kuroya, havana kubana. Vakatenda kuti Jesu ndiye Mwari. Amen. Saka ngatirambe tichinamata. Ngatirambe tichinamata. Ama ngatirambe Ngatirambe tichinamata. ngatirambe Ngatirambe tichinamata. techidiki ngatirambe Ngatirambe tichinamata. vanamai ngatirambe Ngatirambe tichinamata. ngatirambe Ngatirambe tichinamata. kuti nyika ino Inorema, inoda kunamata. kuti nyika ino Inorema, inoda kunamata. vana vatende baba vatendere chechi ritendere tenderwai kuti mudi munamate. Tenderwai kuti munamate musada mafaro enyika. Mafaro enyika anoguma asi vaine mafaro ekurama muri muna Mwari muchikurumidza Mwari kuvadzosa. Handiti? Ndo zvinofadza Mwari. Mafaro enyika anopera asi shoko raMwari hadi zvaro hariperi. Fambai. Ndatinga rugwaro. Ndaenda pana Mateyu chapter 8. Inoti chii kuti? Ngati pa 18. Hanzi chii? Zoro shoko ripo. Uri kuti chii? Kutevera Jesu. Kutevera Jesu.
18 vhesi yoti chii? Jesu akati achiona vanhu vazhinji vakakoma. Zvino ndiri kuti ndiri kuona vanhu vazhinji vari panapa, vakanditarisa vari panapa. Akarayira kuti vayambukire mhiri. Ndakukurayirai kuti mugare pasi muteerere. Zvino mumwe munyori Pakaita munyori pavachitiga akauya kwaari akati, vari vatouya vakati chii? mudzidzisi, naye mupurisita wangu, ndichakuteverai kwose kwamunoenda. ndichaenda nemi kwese kwamunoenda chero kuZimbabwe uku. Jesu akati kwaari, Akati chii Jesu? ungubwe dzine mwena. Humbu hanzi chii? Humbubwe dzine chii? Mungubwe zvinotadzika. Dzine mwena. Neshiri dzokudenga dzina matendere. Neshiri futi dzina matendere. Asi mwanakomana womunhu haana paangatsamidza musoro wake. Ibombera Jesu maoko evi. Muchipepuka rekuti murakurara. Haleluya. Mabvunzo wamubvunzo wabvunzwa here apa nezvapindurwa. Mambozvinzwawo. Saka pane mubvunzo so yaunofanirwa kumwe muchinzvenga. Mibvunzo isina nebasa rese. Useless questions. Zvokuti unogona kubvunzwa munhu saka mwana wacho wakambomuona here. Haleluya. Amen. Tell him kuti ibva pandiri Satani. Iye akamira kunzi Mwari ndakamuona ndakaitwa chakati nechakati uchiziva kuti Mwari wakamuona. Mwari makamuona mairatishi. Many things zvamakasangana nazvo muchinzvengeswa ndokutoona Mwari. Amen. Ukaona Mwari directly unofa. Woziva sina. Uri mutadzi haukwanisi kuona Mwari. Mwari haonekwe nemunhu. Munhu akaona Mwari anotofa. Ndosaka muchiona paine mastage matatu ekusvika kudenga. There is 3 stages dzekusvika kunani? Kuna Mwari. 1 nyika inoyi. 2 nyika yechipiri. Kechipiri kusvika kuna Mwari. Saka hatisi kubva panapa tanenge kuna Mwari aiwa. Tiri kubva panapa takunyika ine 1000 years. Ivo muri kutsvakwayo vachiri kutsvaka rudzi. Asi vanodaro vachamuka munyika ye 1000 years ndevanofa vachinamata chete. Imo mu 1000 years imomo munyika ichairi kuuya mune vamwe vanhu vachapandukira kuti Mwari. Vanonzi kuwanda kwavo kwakaita sechira regungwa. So in 3 mastage vanhu vazosvika kuna Mwari. Shoko roti vanofa vachamuka parikuda kutanga vakati zvavo vakaropafadzwa. Hongu ndo zvinotaura chii? Mweya kuti vazorora pakwata kwavo. Nekuti mabasa avo anodii? Rufi harukavi nesimba pamusoro pavo. Mudhumeni pamubvunzo wabvunzwa nemukomanawo. YeJerusarema ndofiramo inini. Ndofiramo. Ndo vana Shereni. Vaiti vanofiramo. Vakabvunza wiki rakadzingisa t-shirt ndohundira chinotera siya. Unenge uchinyepa. Unenge uchipika nenhema so YeJerusarema handibudi. Ndofiramo muJerusarema. Uchireva nhema ndigadzire kepesi ndikanoigadzira. Ndigadzire ndikanoigadzira. Wiki inotera vachororo. Marobvacha Mwari usapika nhema iyo. Usopana. Pane repapi? Repanapa. So munogona kunge muri panapa imi musiri zvenyu panapa. Zvinotoitika izvozvo tikagara nemahaina. Mapere zvavatange makwai. Ndosaka makangoona kuti mahainasi mazhinji aizora moto ekutsvukisa. Vanatanga kupaisa vhangere kutsvukisa vakabvatiza vese so mapere zvakanga hakuchaiti havachadzoka pana. Makambovaona? Vana kuti so mahaina zvichase kuna makwenzi ndokwanomarama. Makwenzi ndokumachechi iwaya anotenderwa zvipi? Ndokumahainasi koko. Vakangotanga kutiza so vachipera so it means vakanga vasiri panapa. Tune black men vamujoma. Black is natural. Hey, good. Hallelujah. My real African men. Yes. Avatsvaki kufana varungu because varungu vanhu vakaita sana vamujoma varungu is useless because havashandiri varungu. Imuvana mbata because ndinoda kuonana. Inini ndakatozoti Mwari wakanditira nyasha ndikatanga kuzvishandira because handanzwa nekuva varungu kwandaishanda.
Adota regari kwangu chakaita story right. Kana Paul akanga si right. Saka arikura kuya panapa muno. Oya panapa urazotendeuka wakuta kuti atakarati. Unokuwadza panapa. Paulo unotaura kuti taita zvese. Handisi mutende panapa. Hapana usingazivi chekunyika chaitwa kunyika. Hatoziva zvese. Vakanga kumapostori ndogona kuchanza. Uri kwa kunenzi wrong place. This is a wrong place, man. Wrong turn. Skamani, so atakakuta tichona kumachechi. Aita kanzi haleluya oti Chicago. Oti haleluya zoti draw. Kanzi chemche. Mamunipo. Mawadzere baba. Amaro kunyebanga. Wrong turn. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Obva ati Chicago. Varisakatera vamwe kuti hemen yakuti Chicago. Zonzi haleluya obva ati draw. Wachechi papapa. That quality yevanhu vakadaro vakapa tinovapukuta. Uya uzonoti kunamata hatina maoko tatonawo. Haleluya. Vauti tokurova panapa. Physically. Spiritually hatingadaro nofa. Tokurova nemaoko chaiwo. Panyama. Saka unotendeuka nevari kuzovhangeri pafacebook sivai kana mouya uyai muri vanhu. Haleluya. Uyai mutori vanhu chaiko chaiko. Toripo kana tidzimwa. Hatina kuondera mahara. Haleluya. Amen. Ndo shoko raMwari mafambiro arikuita sei. Ariko machances anga kuzodisturba church. Haleluya ubva Chicago. Haleluya ubva ati draw todira pano. Zvakugadzirisa kubvawa ndokazvoita sei. Ndoka zvinoitwa vakuru. Hati mukomana akazovaitira mhiko. Vakamuka mangwana apitika miromo inohwana vanhu. Vaitirwa mhiko dzasatani. Haleluya. Alright, bambai kudizo. Abva ati chii? Zvino mumwe munyori akauya akati kwaari. Akati chii munyori? Mudzidzisi. Dai mudzidzisi. Takuteverai kwose kwamunoenda. Ndichatevera Jerusarema iyi kusvikira ndafa. Jesu akati kwaari. Akati chii? Mungubwe dzine mwena. Mungubwe dzine mwena idzi. Dzeshiri dzokudenga. Dzeshiriwo dzokudenga dzine matendereka idzi. Asi mwanakomana womunhu. Asi Jesu haana pakuisa misoro. Hapana pakafa pakinzi imba yaJesu. Hakuna pakazonzi imba yaJesu yakugoverwa. Jesu waiti paangosvika ndobhaidza vhangeri aingoparidza vhangeri achienda. So what kind of those pastors vari kutenga malambogini nemamanchoni vachidanzi kuti munhu waMwari wange uine imba nemoto? Vari kuzwana kupi? Jesu ati kudi apa? Handina kana hanzi vamwe vese vane pekugara neshiri chaidzo. Shiri itori nani paneinini ine dendere zvayo. Asi ini mwanakomana waMwari kana kuti Mwari wenyu handina kana pekugara. Zvikanzi chii? Mumwe wadzidzi akati kwaari. Akati chii? She nditenderei henyu ndimbodovidza baba vangu. Atotaura. Saka manje hanzi Ishe chinditendera ndinoviga baba vangu. Apa bvunzo wapindura haana kupindurwa. Arohane atongoudzwa zvakawanda. Asi Jesu akati kwaari. Nditevere. Chinditevera. Rega vakafa vavige vakafa vavo. Regai vakafa vavigewo vakafa. Siyai vaya vasingadi kunamata Mwari. Vasiyei nekuti zvipoko zvakafa kudhara. Anofa asina Jesu munhu akafa. Zvakangofanana naPassion Java. Passion Java is not alive. He's a dead man. That boy is a dead man. So all those people vanotevera Passion Java, they are all dead. Amen. Vakafa vanotevera hanzi siyai vakafa vadi zvavo vavigane. So Passion Java akatofawo kudhara. Ndosaka achirova ndimi dzeshona achiti munhu angagwa ndikati vakuda kurohwa vakuru maimanje sara vakutamba naro vakuda kurohwa. Hakuna ndimi yakadii
hakuna ndimi yakadaro. Hallelujah. So they deserve jail. They deserve kusungwa. Vanotamba nezita raMwari. Papa. Pana Mateo 50. Pana Mateo chapter 21. Kati pakoro. Kati. Yesu unonaza tembe. Twakumbonatsa chechi ino yeJerusarema ino. Amen. Twakunatsa chechi ino iyi. Munondishamisa chaizvo. Tadza kuzvigochera so Gore nyowani. Kutadza kuzvigocherawo so kuomera kunosemesa. Chokwadi. Ndataura zvinhu zvidhara. Tatadza kutochera mari mumagomo. Wanire mhaka muchiteuya kuite randi mawanire. Bhizi rekutenga hembe. Kuonererwa so. Hapana uyu Mwari ari kuti vakomana. Chiitaika mutambo wangu wokurangarirawo Mwari. So chinjai vanhu chinjai vega mairatisha vandovazvita vari vega chechi so kusemesa so chechi funga kuti takararama izvo we are dead. You are not the people, animals. Munyora anosvika pakutambudzika naveduwe dai mabhiza kamari naveduwe message after message mobva muchingosiya ipapapa pakambura kuita Gora munobvisa 400 rand 500 mwapa kwamunenge muchiitwa mhiko dzekusungwa so panapa tangochite kamutambo panapa mukutadza kubhadhara kombi chaiyo kuenda gomo kombi chaiyo wai muchisemesa neJerusarema sei muchisemesa kuna iso kusvikira rini muri vanhu kumwedzi mavhiri kakunatsa temberi inoyi musare muchiita zvinhu zviri kwazvo. Kana ndaenda kunoparidza kuZimbabwe sarai muri vanhu panapa. Rendi yechechi inosvika pakunetsa so ichinetsa rendi yechechi inonetsa inounganirwa navanhu vese vakadai so aisvike 2000 asi inonetsa so tine vanhu vanozviti vanogeza. Inosvika pakunetsa so inosvika pakunetsa rendi yechechi inonetsa kuti ibude no vanhu ari kudya mari yechechi panapa kunzi bhadharai pamunonamatira bhadharai kombi muende kugomo amukwanisi kuita zvinhu zvakadaro. Toda kunatsa temberi hatingamboti pane chechi kana pasina muchitadza kumbozviitirawo zvamunokwanisa kudya mega to feed yourself. You can't afford to feed yourself. But utazvanzoda Mwari unonyepa munojorodwa sei kuJorodhani kwacho kunoendwa sei kugomo kwacho kana pasina mari nowana achauya kuzokubvisira mari yakaenda kugomo. Hakuna chechi ingamira nemunhu waada achibvisa mari. No, it's no. Megai ndingopopota Jesu akapopota tofa kuita chechi yakarongeka. Taura vanhu so bvisaiwo mari dzokubatsirai kuita kuti pakashayikwa mumwe wedu pakati pedu panapa pakashayikwa munhu kana pakava nemunhu asatokudya tomubatsira. You can't afford to do that. But not munoda Mwari munapa anozokumbira mabasa kuna Mwari Mwari wakupa mabasa acho chiitaika mutambo zvinhu zvidikidika hapana mari inotorwa kumwetowo mutambo so vanhu vasviru so anoomera ne200 rand ne50 rand so anoomera so anofunga kuti abvisa 1000 rand. There's many people vanobvisa mari dzakawanda. Handingasiyi chechi yakadaenda kuZimbabwe kwete ndofana kusiya pane order panapa vana baba itaisana baba so svika pakunzi zvinhu zvamira zvakadai so ponzi pashayiko mari inonoka kuenda tine vanhu so vakawanda kudai so verengai naamai muri vangani pamuri papa. How many people are you?
How many 50 rand vanhu vapita vana pavanhu avesarapa vakatozotora randa mabasa. Kana murume wako achishanda chimidzi kushanda. Amen. Yes. Was murume ndiye saimshaka. Anobvisira mukadzi wake. Kana murume nekuti vaviri vachanyama chi? Nyama imwe chete. Haleluya. Amen. Mapango eko akachechera akatanga nemunhu wani akuti ngaindibvise nditenge mapango aya. Micheke muri kuona tendera chechi ino yakatengwa nemunhu wani 2000 something. Micheke yakabuda. Yes, muna matremsa atsva zuva sakuru vai direct someone's money arizati imba yaMwari ndachi imba yaMwari dairai vanhu muri panapa. Imba yaMwari ndachi yoda mari mukafa tokusiyai munoigwa nehama dzenyu ndochokwadi. Amen. No one angabvisa mari yake achitari kusumudza chitunhu achienda kumusha muchikona kuti mubvise mari dzozobatsirai. We can't do that here. Ukangofa takuzoimba nokuparidza. Amen. Kana vatirambidza hatiuyeko because inobva kupi wakanga usingadi kuibvisa. Tinoye kuzoirowa hosana. Yera nguva yakwana. Yera nguva yakwana. Yakwana kaya kwaenda. Yes. Amen. Hama dzangu. Pano hatiparidzi nezvemari, ndofunga munozviziva. Panapa patorwe mari. Panodiwa mari yekuenda kugomo, panodiwa mari yekuitoka mutambo kekutenda Mwari chete. What about dai maizohaya hoyi kuita mutambo maite here hoyi yokuti mari yerendi inosvika pakuti mwedzi unodarika zvichinetsa so pachibhisanu kana 5 chechi nevanhu so bhizi nderokuposta vamastatus it's my life. It's my year. Successful life. Kinyepa. Successful life notangira muchechi. Ndo mune upenyu, ndo matinoropafadziwa imuno tikasenda kumakomo kwacho, ndo matinonamatira, ndo kwatinonyengetera kuti vaiti zvaoma. Vana Elijah paakauraya maprofita aya. Elijah akauraya maprofita mugomo reKimari, haana kuzviitira pagwenga, akavaurayira pagomo. Pakaurawa nezuru vaya vaitumwa vaya akaurayira pachi aingoti kana Mwari akaurekamira pamberi pake izvo zvari Mwari moto ngaukuurayi aizvitai pagomo. Pane dzimwe nhau dzoda tizviitire pagomo but people vari kuomera kuzvichengeta kubhadharira chechi kuzvichengeta. Hakuna munhu anazokubhadharira chechi panapa. Ndiri kutaura zvese nevari paFacebook wacho kana vazotendeuka vazvizive. Chechi yaMwari toda vanhu vakarongeka pachechi. Amen. Kana usingaende kubasa tozati hauendi kubasa, asi kana uchienda please hatingatadzi kubhadhara 800 yekuenda kugomo nekuti vanhu vari kuomera. Munhu warioramba ikobvisa mari, munhu wanaamba ikobvisa mari, munhu wanaamba ikobvisa mari, zvikaoma wabvisa mari. Imi muningotanzi tiri vana baba naana amai vanonamata, hamunamati. Amen. Izvo zvitire mutambo birthday maya manje so chatanga pasika ichanetsa pasika yekuti idyike. Kana mamakadai pasika ichanetsa kuti idyike. Zvino kana ikaramba kuti idyike ichaigadzira ina vatungamiriri vangu todya takadaro tokusiyai makadaro. Haleluya. Amen. Order. Tinokumbira kuna Mwari tipeiwo. Mwari wotipa. Watiri kumbira kaega. Ngatichiteka kuti kati hande ugomo tena ugomo. Ndiani mufundisi wamakaona achidya mari chechi muno? Ndiani wamakazaza anobhadharwa rendi nechechi panapa? Ndiani wamakanzwa kuti anodya mari? Hapana. Anodya ichibvepi nekuti hamubvise kamari. Haleluya. Amen. Uye zvahapana ada kuidyawo. Amen. Tiri kungoda kuti basa raMwari ridi fambe zvakanaka. Zvavafanira kuti mufundisi akaizoparidza kuZimbabwe munofanira kutomukwidza imimi afambira basa raMwari. Amen. Akaenda kusangano riri kana akaenda kumbekweni afambika nemari yake ibasa rechechi rakufambira. Amen. It's only zvechechi. Haleluya. Amen.
Zvino kana modaro ndagara ndakuudzai sarai muchibhonga pandakuudzai chokwadi. Amen. Tendeukai pachinhu ichi. Tendeukai, hari budiri mahara dikitai. Ndosaka tichimhanya tichitsanya nayo tikwirei makomo tichitsanya maropavadzai vana vachiropavadza mahainas. Mari inenge enda kundotekwa zane musoro. Munhu oropafadzwa kuti atenge girazi rekusera achizviona. Haleluya. Amen. No meni ngatikurei pakunamata. Umwe wonyakafa munomuvigereni. Hamukwanisi kumuviga because hamakaomera. Nyasi mazvinzwa. Ndine shungu chaizvo. Jesu akandichi. Ndadzoka magwaro. Akatibvisei mari. Vana baba ita sana baba, be a man.